Makadii makadii vana baba nana mai vakomana nevasikana tasangana zvekare kuti tibike chikafu chinonaka. Nhasi tichange tichibika sadza nemapapu emombe netsunga ine dovi. Handisati ndakambobika zvangu mapapu asi ndikutarisira wabika nhasi. Hatisi kuda kupedza nguva kune vanhu vane nzara vari kutoda kutodya saka ngatibikei chikafu chedu. Chekutanga hama dzangu, semazuva ese tichatanga nekusuka tsunga yedu nemamwe mavegetables atinenge tichishandisa nhasi kubika chikafu chedu. Tsunga ndinoifarira zvisingatomboiti nekuti ine mavitamin akawanda sevitamin A, vitamin C nevitamin K and mavitamin iwawo anosesedza utano hwakanaka especially pamaziso nemwoyo. Ari anti-cancerous and anongoitawo kuti uve neimmune system yakasimba. Chero mapapu atichange tichibika nhasi anocontaina iron, so izvi zvichabatsira neimmune system yako and kuti ungovawo neutano hwakanaka hwakazara. Sa tiri kubika chikafu chine utano pano, hapana chikafu chicharwarisa munhu, amen. Ndangotanga nekuchekawo mavegetables angu nandichicheka tsunga yangu. Unoda kunyatsowabata kuti ugone kucheka zvakanaka. Tinocheka zvitete, hatisi kuda zvinhu zvinokachidza vanhu, hatisi kuda chikafu chinokachidza vanhu. Tinoda kucheka zvinhu zvinodyika zvinomedzeka. Kana tapedza kucheka tsunga yedu, takuda kucheka mamwe mavegetables atiinawo. Ndatanga nekucheka maonion angu, ndakazocheka garlic yangu. Uchiwaisawo mumabhaul aya, tumabhaul twakanaka utu tweglass. Zvinongonakisawo kitchen yako kuvawo netunhu twako twakangodai. Pandapedza kucheka maonion negarlic yangu, ndabva ndatanga kucheka madomasi angu and ndobva ndazoseta zvese paside. Mapapu edu anoda kucleanwa tisati tawabika. Ukawaisa mubhawo wongoisawo netumvura. Mvura iyi inogona kunge ichitonhora kana ichidziya zvishoma. Wotora 1 tablespoon yewhite vinegar wongoisa imomo. Izvi zvichabatsira kuti tinyatsocleana mapapu edu achene kuti tidye chikafu chakachena chasukwa zvakanaka. Ndobva ndatanga kungocheka mapapu angu mumapiece angori right, mapiece anomanejekawo kuti vanhu vadyewo zvakanaka vachinakirwa nechikafu chavo. Nguva yekubika iya yazosvika manje. Pakubika apa ndatanga nekungoisa mafuta angu mupan, ndobva ndatotanga kuisa mapapa angu. Ndakatanga kuwakanga ndichiwafraya kusvikira aita brown. Ndobva ndangoisa tumvura kuti abhoile, unoda kuti aibve, saka muchaona kuti ndichange ndichingoita ndichiisa tumvura, ndichiramba ndichingodaro kuti asime aibve, anyatsokuibva pakati. Ndobva ndazotanga kuisa mamwe maspice angu andinongofarira. Nhasi ndaisa paprika, ndaisa imwe barbecue spice yandakapiwa nasisi vangu, and mazuva ano handigoni kubika kana ndisina curry. Ndinotoshandisa curry powder pese pese. Ndobva ndazowedzera machili flakes netime iri dried dried thyme. Ndobva ndamixa zvinhu zvangu zvese. Maona ndiri kuramba ndichingowedzera mvura ndichizvivhara kuti zvinyatsokuibva. Ndobva ndazvisiya kuti zvisime on low heat kusvikira zvaibva pakati. Pakubika tsunga ndatanga ndaisa mafuta angu mupoto. Mafuta angu paazopisa ndobva ndazoisa maonion, ndobva ndafraya maonion angu kusvikira akunhuhwirira, kitchen yangu yakutonhuhwirira semaonion. Ndobva ndazoisa madomasi angu ndakafraya fraya futi, ndakavhara poto yangu kuti majuice ese, soup yese ibude kubva matomatoes edu, mvura. Nguva yekuzoisa tsunga yobva yasvika. Ndakatora tsunga yangu ndakaisa mupoto. Ndakatanga kumixa tsunga yangu nemaonion nematomatoes kusvikira tsunga yangu yadzikirira so. Ndobva ndaisiya kuti ingosima for maminutes mashomanana kusvikira mvura yangoperawo zvishoma yanga irimo, masupu anga arimo mupoto yedu angodzikirirawo zvishoma. Ndoda ndatora 1.5 tablespoons of dovi, ndakaisa dovi yangu, ndoda ndamixa, ndoda ndawedzera nemvura. Ndakazvisiya kuti zviboile, zvisime on low heat for about 10 to 15 minutes, ndichimbopota ndichidzoka ndichimixa, ndichitarisa kuti zvinhu zvangu zviri kunyatsobikika here zvakanaka. Chikafu chedu chabva chaita. Sadza rangu ndabikawo hangu nhasi paside. Kana muchida kuona kuti ndinobika sadza rangu sei, endai munoona imwe vhidhiyo yandakaita yemaguru. Ipapo ndinonyatsokuratidzai kuti sadza rangu ndakaribikawo sei. Chikafu chedu chaita, chiri kunyatsoratidzika. Ngatitestei. Zviri kufara, zviri kunaka. Thank you, thank you mauya makabikawo neni. I hope manakidzwawo nevhidhiyo yacho, mainjoyawo and madzidzawo 1 or 2. Ndichakuonai mune vhidhiyo ichatevera. Bye bye.